kanda mukasandipa yane mbodza ko tavachinzwe zvakafa pale pamire zvakaita nekuti tafonerwa kutaura kuti zvaivhi tafonerwa na sekuru ndisekuru wangu musekuru kuno kwaita basa tabata mhanya mabasa mabasa akamuka ari mabasa maviri kutsikana nekuchitongesa ubva ndaenda kutsikana ubva ndasiya ndashanda vakomana ubva ndavasiyekuko ubva ndaenda kuchitongesa ubva ndaenda kundoshanda futi zvekare ndobva takwirirana kuti pamabasa maviri iwawo rimwe chete basa raiva riine 1100 uku futi uku ndizvozvo mari yese pamwe chete yanga iri 2200 zvadaro so sasekuru wangu aona basa sekuru zvenyu kuona basa kwemaita yenyu mari 250 uku kundoshayana nechii nevakomana endiri kushanda navo zvakafanana kuti nezvo saka mari yangu yese yaifanirwa kunga ichiuya idzi 1700 papo takabva taenda kopiwa 480 kutsikana kwakuine 240 kuchitungisa ndizvozvo ndobva ndaenda kuona vakomana vaishanda ikoko noumwe vakomana vakazodzingwa nevakomana vaitakasiya ikoko ichitinetsa ubva ndaenda kuvapa mari yani yavo dambudziko ramuka vakomana vaya vakuti vamweni varipo ndisingachazivi kune vanhu vakati vakomana vaendakasiya kune vanhu vakati tomakona vakudini kufamba ndikaita zvinetsi ndiri kuuya kupi ikoko ndoona vanhu varikoko tigadzirise nyaya ipi iyoyo simuka vakomana yatohondo kauya kuno tokurosa uya kuno vanoda basa vamaotana zvanga ichidini ichiuya zvaita mabasa aya ese apera apedza mwedzi asati adi abhadharwa mari kune murungu yakabva yaenda kobuda friday iyaye yaubva taona nasekuru azoita sei haana kudini zvikazi haana kusenda mari ndomasekuru ndakapindurwa paakasenda mari iye akandifonera vakomana chimhanya yekubasa modini moskim mari yenyu ndadini ndasenda saturday futi ndopezviri zvakamira sei mari hapadi hapana haina kusendwa zviri kufamba se unobva andifonera kuti mazoikati aisaendaona mari sunday ndizvozvo mazogadzisa zvazofamba sei handisati ndaona chi mari kubva ndaenda kubva azondifonera zvikaisa handinavakomana aenda tobhadhara kuchi kutsikana ndikati ko vakomana iwavo muri kuvabhadhara sei zvitakawirirana ndezvipa nditi mimi takawirirana here mimi tiri wakamangani wawiri ndo mutemo wekondra kuti yedu yekudini yekuvaka zvikanzaiwa unogona usapawanechi mari dzavo ndikati ndatanga kushanda nhasi here kuti ndinganyima vanhu chi mari vakashanda kwakutotadza kutowirirana hawo kadaro mari yako iwo handina ndozvendatotaura izvozvo handina sanifonera kune vanhu ivo vashanda ndichazodini chazovapa chi mari iyo mari yako handina vakutsikana ndatovapa mari saka ndomamiriri zvakaita ekuti pamari iyoyo kutori nevamweni vendakashanda navo kuchitungiza wana kuona mari vari kutonetsa kwakutoda kutoita zvehondo vamana isaenda kuhwa mari asi murungu ari kuti mari akadini akatumira ende zvechokwadi mari yakadini yakatumwa kubva andifonera zvikanza unova mwakomana wako mari yadini yauyo ndioenda tofanira kupa mari saka ndomamiriri zvikana nhasi pane mari iyoyo haisi kubhadhara saa mari yao usati wapuwa he mari 1220 izvo zvikutaura watekere pamusoro ichangamire dare nde zvichiva ndoda kutsinzira kuti muzukuru wangu asi panhoroondo yaari kupa munomu ine unyepo hwakazara sepekuti iye anga akufonerana nemunhu ari kumusoro achiti ndazokenda pavanhu mari ndazodai vanhu mari uyu ndakatomuemploya sabhiridha zvakafanana nevamwe vashandi vese ndaona kuti ndamuemploya sabhiridha kuwaka kwacho anga asingagoni kwanga kuine makambeg job akawanda like kutsikana mafloos anga airi kuita mahamba saka ndakazoona kuti asemuzukuru
Chirega ndichimuti iwe ubasa rako rare kuendesa mitirike ndichikafu chewa. Ndopananda mutsvedeba. Musu waendesa material ndo musu wandakamuti mari dzevanhu idzi. Mari dzevanhu idzi. Chisaina apa pepa rake ndinaro pano. Wasaina apa iwe munhu wega wega wauri kunopa mari. Tuda kuti asaini. Kuti iwe wampa mari. Yandakupa iwe pano wodzoka nepepa iroro radi. Rasainwa nemushandi. Iya ana kukwanisa kudaro. Chandakazoona semuzukuru wangu akadya mari. Aya mari iyoyo wanhu waishanda nawo. Kana iko zvinezvi tikavafonera vanotaura kuti hana kusvikati mari yandakamuti. Iko zvinezvi tikavafonera nhamba dzavati nadzo. Pepa rangu reumbo rokuti muzukuru wangu akatora mari akasaina nderiri. Yaasina kutsvidza kune wangu. Saka ndakazoti aiwa chakatanga nechakachenjedzazvo. Ndikarambe ndiko kupa mari. Usingatsvidzi kune vashandi. Handiiti kuti hai. Inini chirega mushandi wega wega akashanda auye andifese ndimupe mari yake. Kuinkluda iwewe. Asi zvondoita ndezvekuti iwe nyaya iyi ine ucriminal mukati. Handichadi kuti iende kumapurisa. Pastage yemari ichauya handichakupi mari. Tomotanga tabhadhara wakadyira mari yavo. Wane mari iyo isina kupuwa. Sani zvakataura nhaye. Tikatsisana ndikati inini handichaendi kumapurisa nekuti uri muzukuru wangu. Saka hamene kuti kunzwisisa kwacho kwaari kudai papa ndekuti kwekuti ndirambe ndichimupa mari yacho here. Ine handambomudzinga basa. Asi ndakamustopa kuti stages handisi kupa mari ndiri kupa vanhu vakashaya. Oraiti pamusoro wedare. Mambo. Mubvunzo wangu ndewekuda. Andifonera handine here ndakanyora quotation. Ndikanyora quotation ndikabva ndataura zvikazi muzukuru mari yangu iyi mari. Ndobva tataura sezvadini aona basa. Iyi mari iyi ndiyangu nechii nevakomana vandiri kudini vandiri kushanda navo. Zvari kutaura zvese izvi manyoko yekuti dai akatozvitaura kuti ndiri kuimploya sabuilder. Kuti iwe ndichakupa mari yakati neyakati. Ndoti kune matusi nechikafu chendaitengera vanhu yekuti wawe. Wawe matusi acho ese ndangu ino acho ndaitiwe papasta ndichitoshanda nevamwe vanhu wangu. Anditi musure mekunga tawirirani ndikashanda ine chaona mari yakati. Ndozobhadhara vakomana vangu zvakadai nekudai nekudai nekudai. Nekuti ini vakomana vacho ndini ndakatotaurana navo ndichitochanjana navo. Havana mukomana wakambochanjana navo. Une quotation yacho. Quotation? Takaisiya kuofisi kwaiyotsvemera mwana. Muti yaitibatsira kuti muti wakanyora quotation. Saka tingazive sei kuti pane quotation. Takaisiya kuofisi kwa. Pane quotation here yakaita. Inini ndakatomuimploya sabuilder. Kufanana nevamwe mabuilder akafanana naye ari apa. Ndikati iwe there is no way kuti uyu ndaimuimploya sekuti iwe watoforomani. Ene foromani inotaura nekwandakaona basa inini. Aiwa, ini ndakakuimploya sabuilder. Ende mukati memabuilder imo ndakaona kuti iwe basa haukoni. Kana uchigona basa iwewe, buditsa maqualifications ako apa tivaone kuti unogona basa. Handaimbokuelevheta kuti iwe watoforomani wechi. But ndakangonyara sechana chatete kuti iwe wochiendesa metiriro nechikafu chewanhu. Chikafu chewanhu yaurotaura iwewe ndini ndaitenga ndokupa woendesa. Vatinoda kuti tisvika nyaya yenyu mira tiyega nekuti tinoramba tichitenderera nyaya yenyu. Pane zvinyorwa here zvamakakondiraktana kuti iwe ini ndakasainana kuti ndichapinda contract iyi ndichabhadhara uchandibhadhara mari yakati yakati yakati. Pane chinyorwa here? Pachinyorwa ipapo pakati pese ndifunga pakupepa racho pane pepa rainaro requotation
Saka at the end of the day, dare rino shupika nawo kuti ripe judgment pane zvakadaro. Handizi ma ndaona kuti mabasa ekuwaka chinotanga ikotation. Kuda kushandisa zvakati, zvakati, zvakati kuti basa riitwe. Saka ndifunguti basa ringatangwe pasati paitwa quotation. Saka quotation ngavabuditse quotation yawakapiwa kuti asiri kuti basa renyu riitwe iroro. I can't buy a quotation. 130 wakazoti aiwa tipidzirei kusvika pa 140 ndikati it's okay on top of quotation ye material yanga iri supply and fix yanga ita inini saka quotation yali nayo inini ndema builder kana mukafonera ese ma builder andakashanda nawo wanita 100 takatanga tiri pa 130 tikazowira na kusvika pa 140 Tikapa uyu ndikampa mari uyu ine paper apo rakasaida iyi listed bendira uyu ana kuchitsa mari asi yaka akatora akatora futi ma builder ayaya anga ayo ashandi wayaya waishanda nawo kuri kuti kungofonera one of builders kuti wanotaura kuti mungoma nawo ana kuchitsa mari rahasame ngene mbusa kuti mipa I want you. In the Gavana Bass and there is a contractor. Dirty in that was a boy for name. Musukuru Yabuno Shagamai, my builders. No connection, I'm a builder. No command, I got the goat's gun. Chief, what do I need? I got the other. Tipo Oka, Yaku, you are going to go. All right. Ndine mameseji ari mufoni mangu iwakomana wako ndikachibvunza mari yani iwakanga wari kutsikada vakuchitungisa zvinai humbo nekuti avanhu vari kuti nekuti akura kuti waitungira vachi kuendesa mari pamwe wari kufonera nekuti ndiwo waizoendesa mari wachida kunzwa kuti chii mari iri kuya rini sezvaari kutaura kuti ndo rakati basa rako rekuendesa zvinhu chikafu nechii nemari endesovo Chaka, they can phone you in the ass. Ajina umbo wekuti quotation yacho pa quotation wobva ita nemabhadhariro anoudi
amaiita ndozvo zvaitibatsira kuti dare racho riende mberi pasina humbo ihwohwo handioni dare richienda mberi. Handizivi kuti angangara nyaya ndiwawa yeravo kana kuti ndeuyo. Ndiri kunzwa vakuru avo vari kuti uyo akatotora mari nevamwe mabhizinesi amenotangamire ehe kungotsvagawo kana pakakanganisika pakakanganisika kuti haana potesheni uye haana pokunyorera asi dai kuri kuti sekutaura kwavakuita kuti uyo akatotora nemari dai uyo akatora mari angadai asina kumhangarirao zvakare iye uyu anotowane wanhu vari kutoda kubhadharwa mari ndosaka ari kutoti asungisa avo kuti vagone kuita manegoshiezekuti mari igone kubuda kuti vanhu vari kuko vaone kubhadharwa mari. Okay, tibatsirane ipapo pakuti even muno mudare muno vanhu vanova vachimhangara asi vachitozobuda varivo vanobatwa nechi nemhosva kumhangara hazvirevi kuti uri green padare asi kunoda humbo hunotsigira kuti zvandiri kumhangara zviri green. Hatibhesi matare nekuti hamhangara ndiani nekuti utsotsi hwawanda munyika saka ukabhesa nekuti munhu hamhangara wopa mutongo nekuti hamhangara ari right. Ipapo matare anosenzeswa tono waite mari. Okay, zvika ini hufungidziro kuti nyaya yakadai kana isina kuchapupuka dare inogona kuzogonisindika parutivi kana paine mwana uda kuda kwekuti anogona kuene kuchapupuka osimudzira nyaya nizvozvo chaizvo kuti dare hatina kuti radi radismisa asi tsvaga uchapupu unoita kuti upe dare rikwanise kumukonvicta kuti zveshuwa ane mari yako. Mukutaura chete hatikwanisi kuti tii nekuti mwe vanhu vakawanda vanongouya vachitaura kuti ane mari yangu ane mari yangu asi muchizoona kuti aiwa hapanai saka kusvika kuti wauya neuchapupu hunobatika dare rinokubatsira saka tinoti isusu nyaya iyi ngaimoseeta parutivi kuita kuti utsvage umbowo hunokwanisa kuti undoi unobatika kuti vakapuwa basa uyezve wakapuwa basa hauna kubhadhara. Okay.